venyu vanoti vakatsamwa vanokumura mbatya kusara vari marisechi. Handiti mazora kutsamwa kuratidza kutsamwa kuye ndo zvisiri kufara nevagari ndizvo here kwanzi ipapo vakaita weti chaiyo yokuratidza kuti ndatsamwa to the last extent. Yeah. mairipota nyaya yecommunity vandozityira pana mai ava saka vakati atira kuti sabhuku wedu segamba rakapinda muhondo kare enda unoita kuti nyaya ifambiwa pachipini chekuti vanonzi mhando ina ichitaurwa nevakataura nyaya yavo avo dzekupisa hembe vari naked vofamba panze masikati vachikunamira varume in general pamba pane bhawa ainge bhawa vachikunamira varume ndo ripota rwaiva nyaya yakamira ndokuona kuti aya makunda kunati yafanira kuenda kunyaya nyaya haifanira kuzouya kuno haifanira kuuya kuno kuzotongwa kuno ndopairika saka indakadoshayiwa kuti zvii zvakaitika itotoziva ana achati mukadzi wangu akagumbuka ichi akagumbuka akaita sei svika kuti ashamba mudzimai wenyu mudzimai wangu ndini murume wacho ava kochii chakaitika nai mai ndazongoberwa ndochipatara mukuru wayo adava mushonga izvekushama ndikuzvishayawo mama mushonga welaki awe muchibage mama nechibage mudumbu tikati mama ita chibage mudumbu nechamaida kuisira mushonga chii chachaitika matsamwa angagumbuka kwakuruda zviuraya vagumburisana nani unerema saka tiudzei mai venyu vanoti vakatsamwa vanokumura mbatya kusara vari marisechi. Handiti mazora kutsamwa kuratidza kutsamwa kuye ndo zvisiri kufara nevagari ndizvo here kwanzi ipapo vakaita weti chaiyo yokuratidza kuti ndatsamwa to the last extent. Yeah. mairipota nyaya yecommunity vandozityira pana mai ava saka vakati atira kuti sabhuku wedu segamba rakapinda muhondo kare enda unoita kuti nyaya ifambiwa pachipini chekuti vanonzi mhando ina ichitaurwa nevakataura nyaya yavo avo dzekupisa hembe vari naked vofamba panze masikati vachikunamira varume in general pamba pane bhawa ainge bhawa vachikunamira varume ndo ripota rwaiva nyaya yakamira ndokuona kuti aya makunda kunati ndevapa tsana wangu andisekuru azokuteerera mazingari naye akumaro anzi mai vanotsamwa zvekusvikira but muri kutsamwa munhu amwe mushonga anenge asiri benzika munhu ari nomawo chete makamwa mushonga makumura here kana makazokumura maviri ndimwe mubvunzo ndokutonzana nazvitotaura ko pamwe pamunokumura mune manwa chii because vanhu vari kuti kanosvika kafu handi pane chabhini here munoita sei kana muri pachabhini handitoita zvepamuromo aiwa kukurura pasi pamuromo kurura kutsamwa mumbamo hamudi kurova munhu munongotime pedza hasha dzangu rikandikupehembe mambo vakaripota nyaya vanoti incident yazonyanya kuvarwadza ndeyekuti yakabvira mumba mavo baba ivava vanamai avo baba vanosenza kumabhusta paini mukadzi nene zvavakaita nepakupanda mari samakadzi nababa namai basa hamene zvavakataurirana ava ndokubva vabuda padzine hasha dzavo zvikava zvikumura ndokutirwa zvai ndizvo kamwe amai vavo vane muviri wakaita sei vave vava kwanzi muchitoona takadaiso baba tafumuka
Sa muri kuti mai makuara nemushonga. Ndo zvakaitika here amai? Taura izvi yakasimuka. First vakatangira nyanga ndikurondedzere mutibetsere. Takanetsana. Taura izvi rakasimuka. Avatoda kuteerera. Ndaida $2. Mukadzi wangu haana kuramba kuti pachi mari iyi. Akaenda mumba akatora mari. Saka pamari iyi pane $1 rimwe rakadambuka. Ndikati ano ndichinjire ichi $1 iri rinondinetsa pamalift. Uye akati inoita sei inokwira mariyo. Ndabva ndairamwa kuti aikwira saka unotsvaga chi mari imwe $1 kupi samwe unokwereta ndatobuda. Ndakakanda mari yayo. Ndakanda mari yandikabuda. Mukadzi wangu akanditevera panze. Aidaita chi kuti ungandikandira mari shuwa here violence. Ati panze papakabatiwa. Zvikatongopera zvikatoti zii. Ngati hondo dzaita sei dzapera. Kuma time ndikutaura nevanhu kuti akakurura masikati. Wanga uri usiku. Handiziti mweya wakamupinda ndewei. Akazongobuda panze tiri panze. Nguva yakaita izvozvo. Zvikatonishadza. Ndakatopera kana kubata ndakatadza. Ko zvekuti kwaenda ndamwa mushonga zvokupinda pa. Vanonga kuzotaurawo. Ambe. Matiba. Hanzi makabuda panze nemuri mwendi arudo. Kakurura zvoti yakatadza kana kubata. Ndandatorara. Saka kuti ndakazobva pamubhedha seni chapanze. Ndichitora mushonga wacho. Aitomboziva kuti mweya rudziwa. Vakatora mushonga here? Yakamwa piritsi. Ayanonuhwa maningi ayanobviswa mupani. Vakatozoenda naye kuchipatara usiku. Tikuti vadero. Tikuti mai ava vakabuda panze vakakurura. Mapiritsi ayanga ari kuseri kwemba kwanga akavigwa. Nani? Naiye. Anditi. Indasingatongozivi paari. Ndokwakanotora mapiritsi. Yayo. Saka mapiritsi aya dai akamamwira kuseri kwemba dai akafa. But akadai azomira kuti kwatatiri. Tichizwa. Kwakusiri kuda kufa kwakuri kuvhundutsirai. Wewe munhu anoda kufa ambudza. Ungaziurayira dhora ambwe. Ndaidai. Kuti murume ati dhora rakadambuka. Mutori nemushonga. Mutori nemushonga. Avanga vakupopoti. Kwaizvi. Ndiende kubasa kwacho ndakusiya basa. Saka ndo hamari bheta ndife. Mune vana vangani? Saka makakurura vaivi pano. Vanga vana. Makazobatwa nani? Ndibara nemukadzi pa next week. Ndiakazopa hembe. Kuti makurura dzadzende. Dzadzatota. Makakurura dzatota. Aiwa nemvura ndaimwa. Makakurura kuti dzatota. Kuti makakurura kuti dzatota. Ani mainiswa mvura yekuti murutseka iyo. Ndova dzatota no makurura hembe dzacho. Daidai gamai. Zvimwe zvakawanda ndasatoziva. Takaputira kubvunza kuti vanorwara here, vanodini zvikadzi aiwa kana vatsamwa ndozvavanoita. Pamwe pamakambokurura zvaizaita zvii? Maita sei? Handisati. Nyaya zvinonetsa kana pasina vanhu vanopikisana navo vachivasa. Chinhu chinoda kungoyambirwa kuti tizoita shungu yekuvatora kuti vauye inhau yekuti zvinhu zvakatoita. Ndatoibvisaankira kushama manje munongori panei manje munochigwira dhora. Munogarepi? Shepton. Pabusa iri? Munoshanda kunetwani inochengeti? Indoshandira muno mucheguru. Ndatobva pabasa kuseri.
muchirinda iwo kokumushando kwagutu Osi. but mufana kubhatara abata sova kuti gasitatonhinga imwe nemunhu akuzofema ndakufema chainuraya saka mambo wataura kuti uzochiuya nacho pavantu mwana anenge achikuvharai kuti musazomutadzira futi mwana anoda kufa anongonzi akazowanikwa after 3 days monzi akawanikwa kuti vanembo uchida zuro yaungaudzi vanhu unochivaudza kuti vakubati saka makabakwa makurukoti makararama atoda kuti mubhadhare wai wekushamira vanhu kana kuti 100 years kuitira kuti kupenga kokusadzoka pavanhu amushamira mukururire vanhu murume wenyu so haana kutofara nazvo kusvika ipano because ndoye anenge achiti secret yake zvinhu zvaanofanira kuziva iye mama kunodisplaya napaona mai saka tingange takukanganisira here tikakutonga saka toda hwai kana kuti mberere iwo kase ufana mberere ngodzi yokuripisa murandu zvapera kati Dairei baba. inini ndokwanisa kuwana mari next week kunana chitatu saka hatsapedza nemi chinda